right. Ndadzoka pana pamuri yeZimbabwe pane nyaya yekusouth Africa iri kupisa iye yandiri kusangana nayo zvekare. Pari kunzi Julius Malema, the leader of Economic Freedom Fighters EFF party in South Africa, has rejected ANC President Cyril Ramaphosa's plan for a government of national unity GNU, which would include all political parties with parliamentary seats. Zvikanzi inini plan iyeyo yekunzi imimi nema parliamentary seats saka uyai tibatana tishande tese ndoyekurambwa naMalema kuti handisi kuda izvozvo. Ngatite inonzi a coalition government isiri a national isiri a GNU. GNU ndo yakamboitwa kuZimbabwe yekuti mune muchisheya maministries mukuita sei mukusheyana simba. Malema haasi kuda kunzwa izvozvo. Ari kuti alright tinopananawo maposition atichapanana but zvine maconditions because isusu hatisi kukwanisa kushanda neenemy kana kuti muvengi. Wavari kuti muvengi Malema akaona ganda remunhu muchena habelieve haatozvinzwisisi cause munhu wekuti akainspire naMugabe, so hatodi kutoinzwa nyaya because anototi vanhu ava vakauya vakati colonize vakatitira utsinye. You know apartheid kuSouth Africa yanga itori ameno munhu aionekwa kunge mhuka munhu mutema kunge chichi. Saka zvinhu izvozvo zvakamubata pamwoyo ndobva anodownloada software kana kuti ndobva ahotspotwa neZimbabwe sezvinhu zvamakaona zvaitwa kuna president the late RG Mugabe. Vanga vasingasekerere nyaya muchemnai ndokanzoti muchena ndo yaitonzi Blair, keep your England and I'll keep my Zimbabwe. Ndo mindset naMalema iko zvino. Saka ataura kuti inini zvakataura naRamaphosa zvokunzi toshanda tiri GNU handisi kuda kuzvinzwa, toda coalition government yekungoti already bo wabvuma iwo kuti mapercentage ako haite kutonge nyika uri wega. Saka shungu yatingopananawo zvatinokwanisa kungopanana tumasimba tushoma kwete zvokunzi tishande tese takabatana hatife takabatana nemuvengi. Ndo situation iri kuitika paMozambique iko zvinezvi. Kana pane imwe inenge yazobudikira munondiziva kuti I will never disappoint. Ndodzoka futi ndichikuonesa chichi nechaitika.